Vasiri kupisa ko. Ndi muite. Hi guys, sorry. Ndani chimbogadzira apa. Ndamboti chilaiti kuti muite light. Muri sei guys, how are you guys? Muri sei aiwa. Ndangoti rigatimboone. Guys, zvakaoma ma street azvichanakidzi guys, zvodohwisatsi mondiregerera weichi guys. Ndangopfeka. Ndangochikanda musoro kudai kuti handingazouyi ndisina nokuti ndine mabhanzi. Handingazouyi ndisina kana chinhu, asina ngokana kana tindobisa. Aiwa sound yavepo. Kana tindodiko, ndobvisa. Right here guys, ndangoti mungoziva team screenshot now. Kuti pachida pachigaro pa social media guys, panoda kupisa. Panoda kutoshinga nokuti panopisa. Panoda kutoshinga nokuti panopisa pa social media. Right. Kana ndadobva musoro afa ndogona kungopisa angu haisi nyaya. Ndine mabhanzi, ndogona kusana mabhanzi, I think bo. Bo kana. Bo. Agaribvisa right. Konika zvidetserei. Ndabisa. Guys, tongoita zvemabhanzi. Mabhanzi acho anopoya nokuti akakurisa hakwani musoro. Ndabvisa ini ndisiye zvangu. Atiitei zviri pano. Right guys, zvakaoma. Pane zvinhu zvinenge zvoitika guys, zvimwe zvacho hazvizonakidzi, zvinenge zvohwisa tsitsi guys. Zvinenge zvohwisa tsitsi zvinhu zvinoitika. Ini handitozivi asi kuti pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika guys. Kuseri uku zvamusingazivi. Kune zvinhu zvakawanda zviri kuitika kuseri. Asi ndakambotaura panapa ndikati guys, kumusangano uku komorerutsa zita kudai soro musangano ka ndakambozvitaura hapana kana vhika ndikati kumusangano uku mazuva afura apa kunonyura munhu kumazita aya mongotamba muchingotaura muchidai so aya guys, pano panonyura. Muri kurimemba tichitaura pano handitika hanimabvise ndowakutsva handiwaona ndikazvitaura pano, vamwe vakati vamwe vakati aiwa handinazitopi yakanaka chitori cheoutfit wena chitupisi chitrous nechitopu right. But vanhu vanenge vasingazivi. Problem inoitika kuma-comment section, munenge musingazivi zviri kuitika kuseri. Isusu makuhwa anotosvika kwatiri, zvinotosvika tei tichitoziva, but seina hangu handitauri, ndozongomirira kuika zvazotaura kudai so zvabuda pachena kudai ndozi yangu ndichitaura, but tei tichitozviziva. Hanimaona tei tichitozviziva, information iyo inenge ichitotenderera kana vatongori masocialite chaiwo. Even admin team yangu inenge ichitoziva zvimwe zvinhu because zvinogona kukandwa mamessenger medu. Zvimwe ndoita kutofone kuongodzwa kuti guys maite henyu neinformation, but handina hangu zvandingaita neinformation ishi handiti maona. So kune zvakawanda zviri kutoitika, asi zvapera game asati rapera guys. Kune zvakawanda zviri kutoitika kuseri, zvakawanda. Hakusati kwave neari safe so far.
hakusati kwaanoti ndiri safe ndotogara ndatoti kudai kune zvakawanda zviri kuitika kuseri handi ende sitakawaitawo vhidhiyo paichitiko musangano wacho wenyaya kureruswa kudai zvadiniko kuti uzive kudai zvinhu zvinototauka zvinotogwa zviswa ndiko iwo mavhidhiyo edu aya anotoonekwa hesi Madrid Priska anotoonekwa mavhidhiyo edu aya anotoonekwa zvinhu zvinotaurwa kunzi handi munoona zvozodai tinotamba kusocial media kuno let's not attach ourselves nezvimwe zvinhu zvisinei nesu handi maona kuzvida kana kusazvida handika vamunangogwa vaende vatori pachigaro ende ndo vari kutongotonga whether tinozvida kana tatizvidi ndozviri kutongoitika ende semunhu angotoripo handimaona pachigaro isu hedu tongotamba kuno kusocial media hatina kudzire kunge ndakamba kudza ngati mai vanotopisa kudarika baba remember ndikudzai chiti mai vanotopisa kudarika mudhara you remember vanhu vakati hakuna akusati kwave neari safe muri kunzwa chimbomirai masocialites abi angu pano tiri pabasa masocialites tiri pabasa abi angu handika isusu tinoundwa tigotambira tigodini but ngatizivei malimits munoziva ngatizive pekugumira kumwe kuzoti tagara pano pamasitsi apa taona maviews totaura zvimwe zvisinga unonyura wakarivara unotonyura wakarivara handitika nokuti isusu tinenge takuzogara takomblinawo kuti orati kuisi tisina hama saka muda kuti tidini isu tisina hama muda kuti tese kana tongonzi mangwana message dzedu dzinosvika guys message dzedu dzinosvika vanenge varipo mukati umu tinavo handimuona vanenge vachitoteera muprogramu yedu vachitokomenta mukati umu but you never know them handimuona tinavo handimuona but ndakambotaura musi uno guys mamwe wenyu mukati kudini mukati ndinotora masaidhome mukati kudini hapana 3 days apa ndichitaura kuti guys ceasefire handina here kudaro taurai chokwadi handina here kudaro ndikati guys ceasefire mukati hey ndiri kutora side hey udai wadai ndikati guys handina side randinotora because ine handisi team ningi ini ndiri team diaries handimaona and team diaries because tinenge tichiwa zvinenge zvichiitika uko zvamunenge musingazivi ameno feide mambomira kumanya mbomirai kumanya handimaona ndakasvita ndikati ceasefire mukati hey musadaro musaudzire munhu ndikati guys handika mwana uyo acho game resocial media zvimwe zvinenge zvatanyatsozinzwisisa handimaona ndiye plus ndiye anotopinda muvanhu anopinda muvanhu mwana wekuti togona kudza kateerera handi tikati hawo zviri kuti uri gwara walk away hazvina 3 days apa ndikati walk away ndiwo uya pano chirega tichikudza muningina walk away ndakanga ndichitotaura chokwadi zvimwe tinenge tine information inenge irimo mukati inongosvikawo munzeve dzedu isati ina hedu hama dziriko kumusoroko handimaona asi zvinenge zvangosvikawo nemunzeve dzedu handiti kutoti chirega tidini tiudzewo vamwe abiya edu nokuti zvokwadi tinonakidza tichitukana pachedu but kana vanhu vozoshungurudzika nekudii vane mhuri hazvizonakidzi guys tiri vanhu vamwe chete tese handimaona we are all women tese vana vese vane vana handi muri kunzwa saka zvinenge zvisingasazonakidzi tinenge takuzama kuti unomuudzawo kabisira anoda kunzwa ndikatopedzisira nekuti anoda kunzwa anzwa asingadi we can't force them nokuti vanhu vakuru ndakapedzisira nekudaro ndichienda zvangu Facebook guys as much as iri entertainment yedu ngaigudiswe pekugumira ina ndichataura zvakwana nda kungokufona kuti mungofona mutaure pfungwa dzenyu nezvinhu zviri kuitika handitika mungotaura pfungwa dzenyu nezvinhu zviri kuitika nokuti hazvichazoite musakangana kuti whether you like party yeZANU-PF or you don't like it handitika but the fact yekuti ndivo vatori pachigaro haisiri toilet yekumbare kana kuti yekurengi kwamakaranga kugweduko yekuti anoda anongopinda 2 minutes obuda unongotaura zvaunoda uchingodai guys handimaona be very careful especially kana uri public figure mukona zvitakaita izvi titori papublic figure nokuti tinenge takagara pane tinotori vanhu vandozvisikama ikoko kustatus uko vanotoziva kuti kuna anonzi anozviti SIS MELLY they know whether you like it or not they know kuti variko vanonzana SIS MELLY kuna ningi they know all of us hatisi ma-celebrity but titori ma-public figures handika vanotoziva kuti tiriko antimazviona saka zvimwe zvachida kune kuchitove nevanhu vanenge vachitoona kuti zviri kufamba sei muri kumboyati kudii muri kuti kudii antimaona saka patinotaura ipo paya masocialites paya tikaita game redu rekutukana kana rekudini havanoenda zvavapindiri but musangano haisi nzira yekutoilet yekuti unopinda nekubuda madiro ageorgina anditimaona respect iyoyo party yeZANU whether you like it or not handimaona respect it tine zvakawanda zvimwe zvatinenge tisingatofariri kuZANU-PF iko kuya handimaona zvakawanda ndogaichora kuti especially munyaya dzemahumbwe dzekunoku
kusocial media kunoko. Guys, musapinze ZANU-PF pasingakwana. Indogara nshara kuti when it comes to issues dzinokoncerna nyika, ini ndinotaura. Mozviziva imi. Ndinotoya ndichitaura chokwadi changu ndakandituki. One thing they know. Musoro kuti sime vantaura havatuki. Vantaura mafacts mamwe anenge achibhowa mamwe chiri chokwadi. Anowana. Tichingozona kuti social media inopushawo, inobatsira not to say kana tichitaura tinenge tichivenga. No. Inobatsira, inopusha kuti zvimwe zvinhu maybe zvanenge vasingaoni kana kuti vaziyewo pfungwa dzevanhu sikuru sei social media dzakamira sei. Saka that's where we come in as socialites kuti anyway kunyika hakuna piritsi. Andika zvino kana mari yongoperera mudzindege kusina mapiritsi muri kuti vanhu vaite seiko. Andimaona zvinokoncerna nyika. Handina kutuka munhu, handina kutuka mukuru wenyika, handina kutuka mai mukuru wenyika. Tiri kutaura zvinhu zviri paground zvinenge zvichitoitika. We are there to also help shape the country sezvairi as socialites. Andimaona tinoto shapeawo nyika iyoyi sezvairi. Ndiro kuno kuti taura kuno kudai so. Ndosamtana sometimes even iko kuZANU-PF kune masocialites ariko because vanotodawo pfungwa dzevanhu public. Andimaona one day munogona kuna tichitodedzowawo kunzi ngavambouya kuno vana simela vachiri vasiri veZANU-PF ngavambouya kuno timbowawo kuti kuvanhu pfungwa dziri kuti kudii totendawo nezvitemo kuti semadzi ndikuyawo neenguli yangu yamadzimai. Andimaona madzimai zvikadai handika indakatombozvikumbirira pachena pano guys ndikati ndinokumbirawo kuiswa kuwomen's affairs. Muri kuremember guys ndakambozvikumbirira pachena pano because haisi mhosva. Ndikati ndiisewo kuwomen's affairs please ndiuye tibatsire nokuti atisi kuona change iri kuitika so far kumadzimai mazhinji kusikuru sei kune vari kubatsirwa kuzvipatara vane vana vane maalbino vane kune zvakawanda zvisinga adresiwi zvisinga handiti munoona tinopinda ikoko handiti mazviona asi zvisinei zviri kuitika guys muri kuzviona mazviona zviri kuitika guys it's a lot more. Mimi de wambomira kumhanya wangu imbomira kumhanya mimi imbomirai kumhanya de mambomira mimi rudzikamo panguva inoguri kudiwa my sister. There's a lot happening behind mimi, there's a lot happening behind. Imbomirai mutizi chimbomirai mutizi imbomirai kucelebrate. Ani muri kuona mirai guys. Ani mukunza ndakotaura ndikati so far imbomirai they are cleaning, they want to set an example. Andimaona kuti musangotambire kumusangano muchingota zvamunoda kumasana ZANU-PF muchita so. Handika ende akudza kuti kune mutemo uri kutonzi watopinda mukati mudariro. Handiti mazviona stop playing nemazita asinei nemi. I said imbomirai mimi kana uri munhu mukuru chibata mashoko angu uri munhu mukuru bata mashoko angu umbomira wakadaro bata mashoko angu right. Inoda ngoti mufone iripo here admin team muise manamba vanhu vauye vataure kandai number guys, kandai number. Hanzi watches your lives in the kitchen too, Sonia. I know. Remember we had me and you. We know, right? Vatofona mama, regaiti told Vanada. Hello, dear. Hello, Muraiteri. Tiri right to say. I wanted right. I was interested in the Vatican of Fuge, the Vatican of Singatum Shona, Madarida, Vachi, Ratiza Kusuruara, Nikuta Sisi, Nikubakani, Zibomia, the Singa Zivine, and the Chandu. Whenever no Anita, Zavanita plot against my European countries. In the Funga, when you are from Bobato. Government dzavo dzavanogara nyika dzavanogara zvinobvumidzwa here zvavaniteizvi zvekuplotera munhu kuti vanototagita kuti munhu anofanira kutosvika afa kusvikira apetwa because ndokwa zvakusvika vachibatana kuti vadestroy munhu kudaro. So I wonder kuti takamboendawo kunonzwawo kuvakuru emunyika dzine dzekumaeuropean idzi tonzwa kuti ndizvo here. Pane imwe audio yandanzwa nhasi makuseni vasisi vari kunhingikinuko vari kuScotland achitaura kuti aiwo ndoonotsva uri kuZimbabwe ndiri kuScotland ndichitoshanda ndichitowana mari yangu. Saka vanhu vanenge vachitemba kuti just because they are abroad they can do whatever kune macitizens ari muZimbabwe background. I don't know. Ndofunga kana tichitoita petition ngatitomboiitawo timbonunurawo mukadzi uyo anzwa vedu vendanzwa tsitsi moyo wangu ndatochema mufunge
ndarwadziwa ini ndarwadziwa ndena ndidi kunyeperai ndarwadziwa chaizvo handichagona kutaura asi ndarwadziwa munoona the only way inida kutaura chokwadi ndisingarovi mva ndakaviga mupini the only way iripo my sister do you know the only way iripo ndeyekuti kudii vainda my sister correct my sister vari kuti varwadziwa vari kuchema havo saka vadona vari kuti kuitwe petition handika my sister regai ndipindure ipapo panyaya petition hamurambidzwa ini kuita petition kana muchida kuita petition but the matter of the truth is guys kana muchitsiurwa bvumai kutsiurwa guys papa munotiti tiri madofo zvimachembere tiri machembere but experience noganzvidza tinenge tine experience of life kunzi waita walk away hausi udofo. I always tell you guys animona I always tell you the only way is now cease fire, mind your own business. Simple. Cease fire, mind your own business. Simple as that. Hello caller. Hello caller. Yes, SIS MELLY, how are you? I'm good, and how are you, my sister? I'm okay. Ini SIS MELLY ndakutaura chimwe one chingori simple. Maza ichifata ikura taimzikana kuti kumbira regere vaditi vatatu mwana ngatatu. Mama, sorry henyu mama, sorry. Kuti zvokunoda kuti sorry henyu mama but I feel kuti as much as she said sorry, vanga vachitonga vari kuhwanda izoya havasi kunyatsoita sorry yavaina ini kakuda kutenga vari kuramba nyaya yangu vari kudii. She should come and ngavazvinini please vanyatsa sorry yekuti kauti I feel kuti sorry yavo inoiti but you know, and when she knows she feels kuti vatori pamahwanda. Waona? Okay. Saka ndolesina ndinokuudzana kuti kana achiti sorry ita sorry yakanaka sorry yenyu pane zvakatatu kuti kuti sorry asi but ningi aiwa nyangana ina handimo ini saka say sorry ine kuti zviri kuproti you are wrong zviripo vanhu ngatidziye kuti sorry kana iri sorry yairi sorry because itoki yakangokashukwa isina aina unoona problem iri kuti kudii unoona problem iripo ndekuti chikola nyaya dzemasori idzi hadzizotangiri kuti nditi sorry nokuti paitika nyaya unoona ndio panoda kuti ndibatsire and inini comment section you are to blame ndoda kukudza ichokwadi whether muchanitukana kuti but it's the truth animona you don't help the situations animona munokutidzira moto munoisa fire munowedzera huni pamoto kuti unyatsopfuta andimona instead yekuti sometimes nechiti munotomeka sure kuti muri kurwisanisa imini comment section muri kunzwa so chinoitika nechekuti patiri isusu masocialite acho isusu vanhu vacho handika hakuna anoda kuudzwa kuti ndinonzwa chine dofo wanondiudza chii comment section iyoyi what do they tell me because madofo handikuona ndio panotangira problem sometimes ukatera even ukasaka kubvuma pavanhu but wawiga ukanatsofunga kuti but if I am to walk away what do I lose? People who say akatya but hazvina basa ndodonei apa chandinodona antiwana chandinobva hapana so hapana nda kukundwa anoda kunzi uyo akundwa hapana uri kuona ndekuti ndoda kumutaridza uyo ndoda kumutaridza saka that way panoitika mamistakes hopo antiwana ekuti vanhu vanopesera vadini vanosvika pakunyudza kuti zvaita izvi exactly but yeah we hope kuti zvinofamba zvakanaka because I think deep down she knows patanoza kuti madate chichi kuti ndichanogona kuzodii ndozodii. It can happen 2-3 months. You won't be surprised since by something. You know, I pray. Apana no shida kuti mnafe or ending. No. Everything goes on. Yes. But my one. Yes. Never know. 2-3 months. No one knows the true. Yeah, and then she knows. She knows what is gonna come. You can know. You know sometimes you can feel it in your heart. It's gonna come. We pray everything goes well. Yeah. Thank you very much, Kola. Maita bas. Thank you very much. Yeah, pakaipa. Hello, Kola. Hello, Kola. My fans, please. Siyeko kuchidzira because ndakambotaura musukusura zuro paya ndikati panopinda masocialite hepatitis vanhu vanenge kudzimba dzavo vachimati hani munoona vanenge vatori nemastress kudhara already imimi munenge muchihaipa muri mucomment section because hamusi kuziva zvikuenda munhu panguva iyoyo. Stop hype zvimwe zvinhu zvachinaka udzai chokwadi taurai chokwadi kuti stop it sienei nazvo handika we should learn to walk away from some of these fights guys hani munoona they are not necessary and hazvino kuti ndakutya kana wakazopenga musondosangana nepaground pasina vanhu pasina kamera ndoti ko paya pasina vanhu hasi hapana chatitangire patakagumira paya tochagira ipapo ndotadza nakasimba zvepakamera izvi gaizika munonyudzisa vanhu. Hello Kola.
Alo, sisi muri sei? Mushe muri sei? Tiri right. Inini mukadzi uyu inanga handina masaidzi. Ndiri kuda ngomuti dai anga adzikama. Asiyana nekutaura zvinhu zvakawanda izvi. Because maari murumu yaariyo maiona here rumu iyo. Anogona kuva atotorwa rumu iyoyo. Handiri mukona. Ari pataiti. Ari kutaura kuti anga achichema. Zvinhu hazvina kumira mushe. Akurambirwa nevanhu vanga vachimukutidzira vaivaya mukomana wekusouth Africa yanga achimuitira malive achimuita sei. Atova pataiti musikana. Dai ari umwe munhu adzikama atraya kuteerera asiya zvekuda kuprovha vanhu. Zvese izvozvo ndozvamunyudza. Ngaadzikame asiyane nazvo zvese izvi. Mwana ari panguva yakaoma. Kuona kwangu kwandikuita hazvina kumira mushe. Rumu yaari itarisei iyo. Hakusi kumba kwake. Hamusi muofisa, hakusi kushopu. Rumu iyo musikana anenge atotorwa. Ati ndiri mudege wanikona. Ati ndandiri mudege. Ati ndandiri mudege. Ndichinda wana ndichienda. Tarisai rumu sisi. Tarisai rumu yaari iyo mukaitarisa. Mudege hamusi mudege muya. Mudege achindepi. Uya tomuziva achitiratidza kwaari kuenda. Handiti tomuziva. Murumu yaari haakwanisi kutaura because ari pataiti. Tarisai maziso ake. Anga achichema. Hazvina kumira mushe. Aramba achidzokorora. Rumu yaari itarisei. Muone. Hamusi mudege umu. Kupi kwanga achienda. Hatina kumuona palive achiti ndakwenda kwakatoona inini. Ada kuti uratidza kazvese. Mwana ari pataiti. Zvinotaurwa nasisi vedu vekuisland avo ka. Vanenge vasiva neinformation kuti munhu arohwa. Information zvandataura kana information masocialite machinji anenge anayo because iri kubva from mukati koko. Tinenge tina information ndizoningati dzinosvika. I don't know. Information dzinongouya zviri kubva mukati mo. Pandakaita video kungoti pamwe pacho munenge musingazvitori like muri vana vadiki munenge muchingotamba mutarise zvimwe zvinhu. Ndakaita video kusura zvino ndikati hakuna chinhu chinonzi friend. Munoti video yairevei? Makataura. Yairevei? Imu mamuite zvemafriends. Motozviziva kuti ushamwari havati mukona. Anga achipa uyu mavhidhiyo achiti tasoita so but amuramba katatu. Kuti handimuzive. Amunakurira nyoka. Ushamwari hwepafacebook hauite. Unotamba wega. Imi motamba nevana venyu. Iye ane vana vake, ane murume wake. Ari kudi kutamba nevanhu ivavo. Izvo kusara achida kuwachisa vanhu kuti ita izvi. Asiyane nazvo. Ngaanamatire kuti asiyane nepapu rake iroro. Ruda kuwachisa vanhu. Ruda kuti ndoda inini mundione ndinofanira kusara ndiri patopu. Izvozvo. Honai paari manje. Vese vaivai vanga vachiti go. Vati zii. Apa taiti ari ega. Ngatidzidze izvozvo kuti usakutidzirwa nevanhu vanokukutidzira kana wapinda panguva yakaoma havauyi vatiza varizi ngatingobatanai iwe mimi shumrezi wona izvanyogwa namimi mambo zvambotaurwa neumwe munhu wona izvanyogwa namimi uyo shumrezi wona izvanyogwa namimi ndambozviudzwa neumwe vanhu zvakutaura izvo mimi ndichiti gaisiyana ineni. Alright, thank you very much Kola. Guys, ndoda kumbobvunza wasinini zvangu just a question. Muri kutaura pfungwa dzenyu andika muri kutaura pfungwa dzenyu guys. Ndoda kumbokubvunzai guys. I want to ask you a question andika imimi munofunga kuti angura andika anguru chako chakutaura chokwadi guys. Imimi I know kuti vamwe Kate family muri panapa. Let's say the truth guys. Imbobvuma ikubatsirikana. Muchitaura chokwadi chako chakunyasora imimi do you think kuti anguru vari kusaidire krenyu? Just tell the truth. Do you think Uncle outside Queen cannot take content? I'm just asking you. What do you think? Do you think Uncle outside Queen cannot take content? Toda kukuvunzai. For night. Hanzi masters. Andi zivisa izvi masters imbondisira uzve guruwe. Imbondisira masters guruwe. Manje vambo vanochema futa. Mavera icheri my sister manje. Okay. I want that zoka ndapedza kuchema. Ndakushare perfect. Cool. Baka aiwa zvamukutaura kuti bvuma kutsurika izvozvo I think ndo pane problem hombe chai. Handiti munhu akakutsurika inini ndinoziva imini SIS MELLY. Mune vanhu vamakambokwenyana navo makadai kune makatomboitwayo yekuseterwa kakawandisa ndakaseterwa kakawandisa but ndaibuda because I was not firing back.
musingafaite back pane mukadzi ari kuamerica kuti aikusvetera zvekuti achidai every day. Yes. maona Yes. you know achikuseterai chizvokunyatsa kuti naye micheko uchinyatsoona kuti munhu ari kunyepa uyu munhu ari kucreata mavoice note ekunyepera all that but imimi chandakakudirai papapa makagona kunyarara mukazvisiya mukaignora vanhu vachiita malive achidai kusvikira mangusiya kusvikira zvazoti mbombombo maona ndobva azodzoka akachita kuita ushamwari mukati tinongoita itakwa but we know kuti imichi makatodzidza leseni papa handiti saka ndofunga munhu yaanofanira kudzidzawo izvozvezvo zvekunyarara. Pane video imwe yavakubeita aina ashumba vata ashumba wakati mukadzi wangu problem one chete une hasha nekuda kupindura saka akakwanisa kuteerera kuti murume wake zvinogona kumubatsira futi dzimwe nguva kutukwa nevanhu kana kusekwa nevanhu kana kuitwa sei sei hazvikuurai just block and come off magroups sezvamakaita inini ndimi good example ndakabuda magroups ndakabuda makabuda magroups mukati anongonditumira chinhu chete ibva ndinokubloka handidi munhu anondunzira siyai ndituke ikoko musandiunzire and from that time I have my peace. Kubva pandakangopinda munomu vakabva vabudikira vese vakataura a lot ndakabuda mumagroup pane pekuti ndadzokera kuti magroup zvokuti kwanzi kwaitwa sorry ndoti pamwe kuda ndodzokera iwe ndonoonekera mucomment section ndakazofidza chidzidzo ndikati never ndakabuda mumagroup ndikati ndichamira ndega ndotamba necomment section ndoyandotukwa necomment section yangu iwe mangwana todzoka toseka because varipo paentertainment they just want entertainment hakuna chinhu chinonzi loyalty pasocial media animaona so ndakatoona kuti uri munhu wenyama the moment yaunoti apa neapa kuda kuti close uri munhu wenyama pachatagwa chimwe chinhu unoshamawo muromo chidairira handimaona kana une munyama kunonobuda rako iwe voice note evamwe achisara handiona watopinda panguva yakaoma saka ndikabetrayiwa nhasi ndinobetrayiwa necomment section because kushima group ndakadzidza I learned a lesson and I am good and truly speaking guys comment section you know me guys kuti inini ndaitigwa create kwa nyaya ndinotoone vamwe vanhu vaivene common goal yangu yekuti Melly must fall mozviziva ini Melly must fall ndakauraya munhu kugweru ndikanoviga kupi hamene kuti ndakauraya munhu wekupi anozikamwa nevanhu vandisingazivi inini kuti ngozi yacho seisingauyi kana ndakauraya musei mapurisa asingandisunginenda ndakapakatogwa zvakawanda pakanzi ndakazo a lot of things guys zvaikiretwa nevamwe vanhu vari kumafestival ndikandanoziva do you know kuti why ndakabuda mazviri I walked away ndakati ndoda kuti patosangana paground hazvirevi kuti atisanganika rimwe gore tosangana paground tozotanga kubvunza kuti my sister muri kuziva here muchiita live imi muchinditi ndiri mbavha ndakaba mastems mukati zvakati nhasi tasangana papublic hazvibese tasangana my sister nhasi pasina kamera pasina chigame ngarichipera nokuti zvokupinda pasocial media zvako I walked away guys and I have my peace. ndo zvandokudira izvozvo ende futi kana rebo mukatsirwa ubasa simera pamunenge matikanganisei munodzoka muchiapologiza singi kana zvokualibiristori zvezve makauya mukataura paipo ndakanga toti headmaster chichichi mukabva mautodzosa mukati aiwa now I see the light saka muri munhu anotsurika muri munhu anodzoreka muri munhu anodii zvekuti dai uyu wedu uyo akatedzerwa karikta iyoyo anorarama zvirinai but apa isisiri nyaya yemunhu wani kana guys handimaona even vese kungotsurika vese handimaona kungotsiurika because team iri rinogara paground handika vese vari paground handiti painongonzi aivhiyiwa ndo panoitika mamistakes ipapo exactly pakuti handinzwabwe panoitika mamistakes handimakuona thank you very much kola regai timbotora munhu sati machema right thank you hello dear hello I smell how are you mushe muri sei handiri raisismeli ndongopa pfungwa dzangu panyaya yaitika yamaititi yangu achiita live kuti vedu vakandamba kuudzwa vaonekwa nebvunze paumba zvinhu ngatiudzwe ngatiteerere nyange uchiziva zvinhu zvese kana kuti nyange uchiziita ukapenda sei like you said zvinhu it's not necessary kuda kuzviprova wrong unozvipinza pasi ripo sapana panapo nachitara shomerera vanhu vari motorum but vane vanhu vanenge vanga vanavo because the way she kept repeating herself vari pesana kutozvikombisa zvotopesana kutoti ndiri kuzvityira togona kuraiwa meaning futi kuti vatosumudza zvimwe nyaya yekuti muda mwedzotora kuti here hurumende yamutungamiriri inouraya vanhu handi muri kuzviona saka I think pasocial media pakanga atingotambai sematambira taita kugara kuita maskita avo vanhu vachijoka vachifara vachiseka pavakanganisa teorika vaiva rimwe munhu vakaridha nyaya iyi pavakanga yakasimudzwa kutwitter naota muzembi pavakaposta pik vana president akati munhu uyu ndosaka ari kubrega
anoyashirwa madictionary office hombe so that vanocheka music they start vachitya kutaura kana kuripota because vanozoti hakuna kwazvinoenda ndopakatiganyaya semunhu anga amboenda kucollege present vanodai vakadzoka vakamboita lay low keep calm find a common ground kuti vanhu vari kuowa vanhu vakatadzana navo make amends work towards kurubvisa zvese izvozvo then vazoti havondaita vakuzoti chero handina chero handine 10 cents naye vakada kusumudza musoro vanhu vaingosiyana naye but apapa vanhu vakutoda kuyadzvato hwohwohwo yekuda kumurakidza kuti kana iwo chiso wakapenga nesuwo chakanyanya sakawo izvi kwazvava zvichanakidza kutaura chokwadi even the way she dropped her line I broke it's broke ndachema ndabatikana because ndangofunga kuti mother wofungawo vana vakewo vaanavo saka I think the best even our socialite mamwe maitiro acho tari kuzonyanya kupinda napesi nawo ko zvamboita seiko ingama mudzimwe nyika dzine masocialite vanoita content inotonakidza inosumudzirana inobatsidzirana saka aiwa vanhu ngatiudzanei ngatidzorani inhangwa yaproduce SIS-MELLY yanoti perfect but munenge maka mune level of maturity amunayo so yekuti you self-introspect in most cases. Of course, people might say things, hey, makambodai, but no. Inimi vanhu vane wisdom, vanonjere, vanotona kuti SIS-MELLY totally moved from all this nonsense. Zvimwe ngatigrow, let's grow. Kana maiti tavaifuna kuti kumusangano kunovaitira, kunoisa pamusoro, uchidzikamira zvokuti kuenda kumusangano ine hurumende iri kutonga nyika. Izvi zvemakwikwi izvi zvava zvinombovasvika navo ngavaite slow down vasiyane nemhepo. It's not everything that you have to address like the husband said that day kuti you don't owe anyone any explanation nekuti vamwe pacho kavanopedzisa vazotaura zvisiri izvo kana kuvazodiskotwa futi sezvavari kutaura kuti vanhu vakumiskota nekutaura zvisiri izvo saka it's just a lesson to every one of us kuti sometimes let's know our limitations. Right. Thank you very much, Kola. And the other thing, guys, is why takambozvitaura kusara nezuro ndikudzokorodza futi anditika stop mentioning mazita evanhu vari kumusoro kumaparliament uko munyaya dzekusocial media please. Muri kuona takambozvitaura kusara nezuro ndakazvitaura nhasi ndikudzokorodza futi anditika stop mentioning mazita kuti ningi akazodai ari kumusoro ko ningi akazodai ndikazodai nani. Stop doing that, guys. Andimaona musamenshene mazita andimanzwa avade kumenchena mazita nokuti izvozvo vanomenchena mazita vanenge vatopindawo futi pataiti panguva yekuti saka munenge muri mukati mezvinhu zvakadai hazvichahwisisiki because isikada kutanga kutoitsviridza kuno kuzasi andimaona togona kuti saka mazita ari kubudaya saka ndo anditima stop mentioning mazita handi muri kunzwa. Hello dear. Hello SIS-MELLY. Yes, kuri sei? Akuri right. Inangu SIS-MELLY mafugira. Hold on call. Hey guys, imbokana wananga kandawo masters hapana were kuba mwada kana masters kuti hapana button anchahwisisi. Hapana ere button asikwanjira tozati apo zviripo hamena uchikwaitika hapana ere anogona kukandawo masters kana 2 masters kuti mungovhurira nze road tione endera mberi call. Ini nangu ndikuona sokuti zvamuri kutaura SIS-MELLY muri 100% correct. Ama yedu iyi haidzoreki ine hasha ine pride. Pana pamwe SIS-MELLY pekuti unoyazoona kuti ndiri correct zvangu but apa ndadzvanywa apa. Saka hakuna apa ndadzvanywa chiri ndiri right zvangu but apa ndadzvanywa ndombodai but ane nharo anoramba achingopusha chete. But at the same time I feel it's not fair. Kana ari ega tongwa zvisi fair. Why am I saying this? Takanzwa maaudio the opposite side richitaura kuti ndakanzi naamai ndo vakazondibudisa amai vakazoti zvakazoti and there were many top people that were dragged in which means the same zvaiitwa nauyu ndo the same zviri kuitwawo nauyu. Naimi guys, sorry. And eri kuti button sorry. And zveshuwa riri off button iro riri kunditi you can't activate while it's on live. Saka nditozivi kuti ndori activate asei ndiri on live ndokata ndodzoka noti masazi ndo madawo kumo ndinisingamadi saka kwai ndodi ko papa chitaura dikola tono Twitter sei riri kutoti riri off sure button. Saka ndinini kana kuri kutongwa zveshuwa vese vari tu varida kutongwa because vakutamba nezvisirizvo but kutonga kwacho manje problem yaita ndezvekuti it's now ZANU-PF versus ZANU-PF. Saka vakunzwana namatsimba mukati mavo munhu. Right, mira intangida pedza. Akarerekera uko. Uyu akarerekera uko. Saka vakunzwana namasimba pakati pazvo. But kutaura chokwadi nyaya idzi dzazongodregwa in politics. Dzadzisine politics.
nyaya yakonzeresa kurwisa kudai inyaya yemari dzemaraundi, inyaya dzeushamwari dzevanhu dzisinei nepolitics. But timu iri manje raona kuti akafe kakatsi kakaurayiwa kanomukachete kakaurayiwa komukachete vabva vafunga kukapinda nepolitics ende zvishuwa kupolitics kanogwadama. Saka ndo nyaya iripo. But inini ndiri kuti kana kuri kutonga inini ngavatongi vese, because vese vari vaviri ende tinobva tamboita runyararo pasocial media, because these two hostile camps ndo dziri kukonzeresa. Dzikangotyorwa chete dzese takuva nerunyararo, respect among people zvese, because vanhu vakungotuka mukuru wenyika haana kana respect, hapana ane respect both sides. Saka ini ndiri kuti kana vari kutonga ngavatongo vese zvakafanana, because vese vari kudheerera musangano, vese vari kudhorera hurumende, vese vari kudheerera. I don't know myself, but from nyaya dzicho dziringobudawo mumakuwa mukati kuri kunzi kune zvikukutu zvizhinji. Imbomirai inchanongota nochongoti ndakataura kuti sizify, pandakati sizify paya handina kuda ngokambira nyaya idzi ende handikwanisi kuenda kuinbox kwevanhu guys kunoti nai vedu yenyaya yekuti ngorikufambira makuwa. Haimona ndikangoya palive ndikati tataure makuwa, asi makuwa angu aive nemeseji mukati. Meseji inini dai nchitiwo munhu anenge ane pfungwa dzake anogona ngokaya kuti nemhaka yei. Handimaona ndikati ceasefire, walk away, because kwakwa tisinga kutobuda zvinyanyaya. Handimaona. So amenokola, let's wait and see. But ari kunzwa still, please itaisa izvozvo vasikana. Amen. Regaiti mbonzwa. But musati mandidhiropa SIS MELLY, ini hangu semudzimai ndakunzwa tsitsi. Zvakuitika semudzimai takungoto vasikana tiri pano ngatingoise mumwedu mumaoko aMwari, tingoisawo vanhu vese vari mumaoko. I think they've learned a big lesson. Vese vari kurwa, vese vari kudai. Let's pray for peace. Let's pray for oneness. Let's pray for zvinhu zvakanaka. Tisaputane tichiita zvinhu zvakanaka. Zvanaida kutaura kuti pazvasvika uko hakusiriko, ngatinamatei vedu madzimai tirege kuramba tichingodaro kurwa. It's so draining. Even isusu masupporters, even isusu maviewers enyu topesa taane stress. Saka ngatingoite chinhu one, tibatane, tikurudzirane semadzimai, titowo mamwe maprograms asiri ekurwa zvinoita SIS MELLY. Thank you. Thank you very much, Kola. Thank you. Right, guys. Ndikuda kusigwa masters namwana pane gaindikate ndidzoke. Ndigaindikate ndiactivate but handidzoke. Kuda kusigwa masters.